Wow. Pana murase. Light and rain on the wrong. Light or Satan. All right, that's jumbo. Is But I don't see today. Some gotta make it. Pana wanatogarisana nawo asi inini ndogara nemhuri yangu. More like mukadzi. Okay. Saka mari kutendera sei kuno? Kunoko marondera chekutanga inzvimbo yakakomberedzwa nemapurazi. Alright, mavet. Nevamwe vanhu vatema zvasangana. Saka madhira akawanda anowanzoitika ndeyekutika chero uchida zvako ukada kupinda mumaketi haushayi zvekuita. Asi inini ndiri munhu wekuti inini ndine kwandinombowana kwekurima. Nyaya dzema-inputs ndo dzinozombondilimita dzimwe nguva. Usamurima? Urima chi? Sugar beans nechibage, but gore rino ndakatononoka handisizowa ndichabudirira. Saka pamuda chi kuti then chingoda ma-fertilizers ne-seeds. Because government hainokuti seeds yacho gore rino zvichafamba sei yatinombowanzopiwa. Of which inini neyatinopiwa yacho nepanoda urima dzakatosiyana, panoda urima pahombe. So besides that, pane chimwe tumari icho chinochingomukawo chongoti ukanzwa kuti munhu ada kutimbirwa, simba riripo zvaro, aiwa unoita basa. So that muri inokwanisa kurarama. Okay, saka music talent chikurinzwa talent. Saka murifunga kuita sei kana music kurikunzi marekodhi zvafamba music yasvika kuwanda makuwana something yemusic makuita mashows chii chimwe chamufungatiri kuti music irambe ichienderera mberi like pana vamwe futi vanhu vanenge vari musictures kadaro varikutadza kuita sei kuwana munhu anomuinspire kana kuti anomumotivata kana kuti anomudhonza kuti hande studio imi munokwanisa kuzviita kuti kana zvinhu zvenyu zvapane imwe step mberi munokwanisa kutorawo futi mumwe munhu anomashure ndozonga chida kunzwa. Saka alright iripo pakurima farming iripo mutori nemuono chaiwo kana muri kufarming. Saka tichatsvaga tichangobatsirana kutsvaga vanoita sei vanotibatsira indoitawo mbudzi ndangonzwa guwa rakasvika muzanzi. Saka pana vamwe vanhu kuti vanenge vachitiradidzawo kuti zvinofamba so chichinanombotanga chinyetsoziva kuti zvinofamba sei. Saka imimi togona kutsvaga vamwe vanhu futi vanoita sei vanokwanisa kuita kuti pasine nyende mberi. But zvamai manje tinomboita zvemusic tinomboita serious. Tikaita serious tokwanisa kugadzira masong mangani akatiwandikana 4 chikwira. Saka imimi ndikufunga kuti tikambotanga tadropa single renyu tongoti January totati EP inofana kuda muna Feb. Then after that titakuita zvealbum tichiona kuti vanhu vari kutambira sei vatambira sei music yacho. But Friday inoyi pane song yaida kutiita natakura. Saka takura tatotaura nayo anza chorus tumira chorus tikaisa chiimwe ndopamuda kutumisa verse. Song anga chikudzai inonzi rice nedovi. Chorus yakanyorwa natakura nzi ndakanyora chorus kanyorwa natakura. But ngatitei song ndakupai song saka atipatese zvacho. Saka tinogona kungoti maskiri featuring takura featuring Mr Rodgers. Song iyoyo togona kuibuditsa kana panew year. But hainongori song yekungozvi-introduce imimi. Inogona kusaenda paalbum remunhu, inogona kuenda kana pamachannels edu tese 3 tinoshayana 50-50
5th trip there. Because hapana munhu anombotinde yake so saka after ipapo tichada kuita song yenye yamamizwi saka yekuhondo yakaipa then takatashanda EP takatashanda album saka vanhu vanoda kubatsirai munofanira kutaura navo papeji penyu tichapa vanhu link repeji renyu totenda Mwari muna manager akapenga isusu kana pesi pate ichida kubata totanga tabata anomhanya kuti zvinhu zviite zviite so pamuri kuya Friday kuHarare zvakafamba zvakanaka maybe musati madzoka kuno tinenge tashuta video saka ame muchingoya makagadzirira ungozoti muchashuta video but zvimwe zvese zvekuzodididididi tozviona chi ikoko kumberi tine magifts tirasta right. Mr Rodgers, yes sir. sikapa vana apa munaungana vana ndine 4 muno mumarondera ndichibatanidzira nevakaenda kwamutoko E4 ndine 2 boys ne2 girls. Alright, saka vakura sei? Mukuru wacho ari grade 6. Saka zvantoreva kuti anobhadhara school fees and all that stuff. Mudiki wacho asati aenda kuECD. Saka mawanandi saka school fees mabhadhara sei manje? Anenge atori mahwani shamwari every month. Sewa vari kuECD yawa every month I have to fetch up something kuti ndiwane kuti mari idzodzo dzafamba dzawanikwa. Ko pamba pamunogara apa ndepenyu here muri kurenta here muri kuita sei? Pari pamba zvapoka ndepe family yana madhamu wangu. So maproceeds emarents and all that stuff isitoshandisa half the house imwe yacho inogara malodgers but the rest of the money inobuda inoshanda ku-maintenance yemba, like marents and all those things, and then it's just a small amount comes to us. Isusu tingoripo as custodians, we're taking care of the place. Saka imi makaona munhu ada kuti ndoda kuchange life yenyu chicha munenge kuda kuti akuitira? What I'd want is just to blend with me in the one shot that I have. Music. Yeah. That's the last shot I have. Okay. Then kubatsira my projects in farming. I'm very willing to work with people like that because nditori nemukana wekurima year by year ndinotozotadza nenyaya yema inputs asi pekurima ndinapo. Alright, saka vanhu vari kuzvinzwa vanhu vanokwanisa kubatsira tichasiya contact Mr Rodgers namanager wake nesu vanenge vaida kutibata kuti taure naRodgers kana vachitadza kubata manager vanogona kutibata toita tobate manager vabate Rodgers kumana netalent akaipa but pane zvinhu zvakawanda zvinoda kukliwa kuti anyatsoshanda zvakanaka because ndozviunderstand kana une pressure yakawandisa vanhu vangonofunga kuti pamwe uri kupenga uri kuita sei but vasinganzwisisi ndozvinoita talent manje hadi kudistebwa hadi kuti pressure inyanyowanda stereki because vanhu havazokunzwisisa ndopekuti panonge uchimemorize song yako muroad uchifamba uchikaisa ma-earphones uchifeel bit uchiita sei vanoti dzakupenga. Nice. It's okay. Nice. I want to thank my fans. Mvubonga wonke umuntu onisupport munhu wese who is behind me in my efforts. It's just like in the beginning right now, cracking into the commercial scene. We people been underground for a whole lot of time. I just want to say, keep on supporting me. My inspiration will bounce back to you. And
You can find me on Black Mr Rodgers official Facebook page, right? Holla at me, we talk, we get things happening, we get somewhere. The top, that's the most. Thank you. Yes, sir.